Dumela bakulu the Nyametishan is back kungemsana ndadzoka muri Zimbabwe munoziva kuti inini panapa ndinogana ndochwane nyaya dzakakosha nyaya dzine mukosho mukuru sekuziva kwamunozviita. So panapa nyaya iripo napa ndikudai so Apostle TF Chiwenga vakaroora mukadzi wavo vakamubudisa pachena this time around. Asi nyaya iri panapa ndeyekuti vanhu vari kuvhunduka kuti Apostle mukadzi wamakaroora imeme virgin here. Tikada kuti 75% yemaZimbabweans vakaroora vakadzi vasiri mavirgin. That is not a secret. Hazvisitori secret. If ni wewe ukaita hasha mukadzi wako anga asiri virgin kana mukadzi wako anga ari virgin ka momuzi wako wakuzvara pamwe vanga vasiri virgin. Afanira kana uri third born kana second born unenge wakazvarwa nembana. Anyway, but asiro nyaya ndikutaura panapa. So panapa ndiri kuzoona Apostle Chiwenga vabudisa nyaya iyo yekuti vabudisa mukadzi wavo akazinga kuatakwa nevanhu zvakanzi this guy wokugara naye ane bitterness, this guy wokugara naye anogona kungokuita rafu. Vanhu vakatanga kutaura zvakawanda. So panapa ndiri kuona macomments. So macomments ari panapa akamira kudai so umwe akatanga komenta zvakanzi she's nervous, pure girls vari shy. Nervous bachikwe. Chinjiri very wide ndechekuti Apostle Chiwenga mukadzi wavo anoadedza kuti amai. Guys, inini of course I am the Nyametishan. Ndinoweka nyaya kunge mates, but inini andimbodiri mukadzi wangu adedza kuti amai. Ameno pamwe nyaya kuti vane marevelations akawanda. Saka chinzi Jesus Revelation Ministries. So panapa ndiri kuzoona makomenzi aripo zvikanzi murume anorora mukadzi asiri mhandara ifuza ishuru remunhu akatukwa naMwari. Apostle Chiwenga Sermons. Congratulations ndo masermons avanenge vachitaura. But ndiri kuona zvakare kuti mumwe munhu ataura kuti Apostle Chiwenga muti kuti mukadzi uyu virgin anogona kunge ari kuma 40 years. Mukadzi wakwambona munhu anosvika 40 years ari virgin iwe ivirgin rekupira kana kuti munogona kunge akaisa glue akanamira. Unoziva kuti anonzi mavirgins akakomba kuti kana riri virgin Mwari kuti anzi agona kuita kana 3 weeks kuti avoid that virginity yo ndotisikiripo. But anyway, vamwe vabva vatanga kutaura zvakanzi that one is not even the problem, but when I was a kid I used to think Egypt and Israel is in heaven. Ndozviripo marriage yenyudhakweyo mwakati this wife is to be stronger more than a dangali bottom cause all her days are full of struggle, stress. It's easy to be married to a judge, someone who only sees himself as correct in everything. Mvese yano zononga ndiani ngari correct pano vese. Amene onye pamwe munhu wayo unongari munhu wakuchechi kana kwa magaya kana kwa makandiwa kunde mwenye kunongari ari kurwadzwa nenyedzi because haikosha ona ka Apostle Chiwenga nevanhu vemachechesi wavo azviona nemachechesi ana papa you see kana kuti uri kumunhu kuzayoja Apostle Chiwenga ungaterere zvinhu zvavanotaura azvinzwisisike. So panapa umwe ari kubudikira kuti pamwe ivirgin kune vanhu vakazvibata kunze uko kungaradza Apostle ivirgin here mukadzi uyu wacho uyu. Umwe akati smile iyo haisi yevirgin. If you know you know. I feel sorry for the wife ndiye achabhadhara mhosva dzaChiwenga. Vanhu vanenge vachituka. I know maZimbabweans vane hasha baba. Umwe akati finally hasha dzacho dzanga dzanyanya. Welcome my guru vashadaya. Akutuka my guru vashadaya. Because you know maZimbabweans ukanyanya mamumbukira vanenge vakutaura zvese. But inini handisi munhu kuti ndine grudge naApostle Chiwenga. Ayo Apostle Chiwenga mufesi wangu. But ndiri kungoverenga macomments nhasi sorry mudara. So panapa ari kubudikira umwe munhu ari kuti she has to be very strong. I think that guy is strict in real life. Congrats my beautiful sister. Hanzi mufesi anogona kunge ari strict in real life. I mean not in terms of chi because mukadzi anenge arorwa akanenge kugara mugedhi mujurahoka handisi kuzoti strict pachi because vanhu vanongotaura zvese. Umwe akati congratulations Apostle. Congratulations to you Apostle Chiwenga. I am really happy for you, man of God. Amen. Not anenge vachinzi man of God pachi anenge ati half God half munhu here. Handisi kuziva maZimbabweans mune drama kai munogona kuti munhu man of God nekuti angobuda achingoita hasha papupiti. Anyway, but handisi kuti Apostle Chiwenga was man of God. Ndingotaurawo zvinhu zvataurwa nemunhu this guy. So umwe ari kubudikira akati uyu tikamuregerera slowly will replace madzibaba Ishumaeri with his doctrines. Apostle Chiwenga ane doctrine here muti chikuni. Amen. Mataurira vanhu mwana watotora. So anzi shoko rekuti virgin rakabata vanhu vakawanda zvekuti comment section ndosvika zviri ngotaura for sure munhu wese akarwadzwa nesikiri rekunzi warora virgin nekuti hausi
hayi secret mavision kuZimbabwe unomaona upi imama name mwakatozota zvanzi ndachifunga kuti maapostoli vakarora musikana ari grade 4 because ndo mavision chita nokona kuwanika hanzi ukarora musikana akabva kuuniversity ane 35 years kana 40 years womuti achiri nigirikini but anyway ngazimbodzika necomment section zvikanzi ndauya necomment ivision iri musikana naye mfano wangu apo wanyeba zvikanzi is this a vision girl he always preach about when this was my ex-girlfriend dated here for 5 good years and I wasn't preaching the Bible to her. Ndozvokutaura umwe munhu ari toclaima kuti bhebi rarorwa nemunhu waMwari zoti munhu waMwari anyway munhu wechechi yeJesus Revelation Ministries ye because ndikazoti munhu waMwari ndikasvika kudenga ndikazoona asiri munhu waMwari ndonozotongwa anyway naapostle Chiwenga I think ndinda addressa zvibo amai veJesus Revelation Ministries zvikanzi hanzi rari bhebi rangu ndakamanya naye 5 years mungu ari kuclaima panapa but umwe azobudikira zvikanzi kana usina ma11 ekuti ukamanya naye for 5 years hatisi kuzokwanisa kuteerera ndo mashoko ari kubuda nomwe so mumwe ari kubudikira zvikanzi crazy that women are trolling their fellow gender it confirms that Shaddai always said women hate each other they are actually jealous for each other hanzi vakadzi vanoitirana jealous godo kuchengeta cheaizi pahuro panapa umwe chirwadziwa nokuti umwe ari kuita sei umaiyo haisi yevirgin bodo ndazviramba mumwe ari kutaura izvozvo umwe zvikanzi vari kuti he virgin kana imi muri mazigaba get away mirai zvibhitanezi zvenyu zvekuroya izvi umwe akabudirira kuti is she a virgin if not you said a bride prized is meant for a virgin please don't tell me that you are paid already zvikanzi baba makataura makati bride prize ndeye mavirgin zvekuti apostle Chiwenga vakashata nemukadzi wawanda wasvinzwa pasemoni iya ndakambosangana nayo hamana ngandimbotaura nechokwadi vakati munhu usazobudikira mukadzi wakasiri virgin usabudikira uchichata usabudikira uchiita zvimwe zvinhu zvese zvokuti vanhu vazoenda budisa mari yakati ndabhadhara mombe ndaunganidza vanhu ndatengera madhiringi kana zori mukadzi wako waisi mhandara ndo mashoko abuda kuna apostle Chiwenga but pana panotaura kuti mudhara umwe akati kana ukasaroora mukadzi ari virgin ringori hure uyu aiwa ndaitomboravira zvangu mumwe mungaravira mukadzi womuapostore maZimbabwe munenge mune dzungu mumwe akati ndozvinoitwa kumurume wese kana zvekuroora mvana ndanzwa nekupakura bota ivirgin here mukadzi uyo you must lead by example umwe akati waverenga komendi ino Mwari vakurangarire zvako nekuti une dzungu zimusoro bhangu mazibvepfepfe hauna kukwana unogeza unotsvaga makuhwa zera rako tsvaga mari maZimbabwenzi munenge munopengwa makomenzi andiri kuzoona zvikanzi kuvarume vese vakaroora asi mavirgin tinoti masunungurwa nemuzita rababa tinoti ameni kanzi ameni munhu waMwari masunungurwa nekuti apostora vari kuakiuzwa kuti vakaroora munhu asiri kana ari anzi ngaabuditse proof v11 yekuti ininiwo ndakatora emhandara chaiyo ndo mashoko ari kubuda panapa so rumwe uri kubudikira zvikanzi habo saka ari virgin here hamana nyaya chemanikinyanisa zvikanzi no longer virgin this one geographically surveyors had already drilled the marked place vakatombobata mvura vakuru vakumwa zvavo zvakashandwa nevakomana was hakuna face yevirgin yakadai remember mavirgin magrade 7 going down apo bota rakatokamburwa kudhara the man is happy kudya zvakasiyiwa nevamwe umwe akati aiwa shuga kana ichinge yambovhurwa haizorasist test nekuti yambodyiwa nomwe munhu vanhu varikuratidza kuti vane bitterness naApostle Chiwenga zvikanzi congratulations to you Apostle Chiwenga haisi nyaya yekuroora mhandara umana chingowanawo munhu wako wekuti mungotandadzana because imi muri tsvimborume kamakambodyawo saka chero zvematora izvozvo congratulations mumwe akati makaroora magaba mazihure mukurwadziwa nevhangeri but munoti munonamata yet shoko riri kuuya richitsura-tsura yamutende vatende ndopaunoona kuti hatina kwatiri kuenda the way vari kushorana vanhu ava
zvinoratidza kuti hatina kwatakananga. Mumwe ati I'm very happy for this guy, congratulations, rangarirai mharidzo yaApostle Chiwenga, murume asina kuroora mhandara ifuza chairo. Mumwe akati mubvunzo woti akamutora ari virgin here kana kuti itori mvana, since the guy was against vanhu vanoroora vakadzi vasiri vese vasiri mavigin, ndo zvekutaura vanhu vakawanda. Mumwe akati don't look for a virgin as wife, get a woman with good manners. Virginity ends in one night but manners lasts forever. Zvikanzi usatsvage mukadzi ari mhandara chete, tsvaga neunhu. Akarayirwa, akabva kumba kwavo akaudzwa kuti murume anobatwa zvakadai, so murume anoitwa zvakati. You see, anzi virginity unongodambura one night, manheru 1 chete, zvatopera. Mangwana usisina virginity, ende kuhama dzako hanzako budikira uchisvika uchiti mukadzi wangu ndakamona ari virgin. Kana asina unhu hanzi unosvika uchinyara ikoko. You see, ndoimwe nyaya iri kuitika panapa. So mumwe ari kuda kuti mukadzi uyu ari munhamo isingaiti. I don't know why kuti vanhu vari kufungidzira kuti Apostle Chiwenga munhu wekuti anoabusa mhuri yake. That guy ndakamutarisa is a lovely guy. Bitterness chete, kudzidzisa vanhu chete. Ukanoza kana wapa basa rako unototanga munhu anomupuka. That's the honest truth. But kana wakumba kwako ungazoramba uri munhu akadaro. Guys, let's be very honest. But anyway, rikatimboona zvikanzi ndito virgin here rakaenda kuuniversity. Comments acho kubuda panapa. Which number is she a virgin? Ayezvonesi nyaya iripo. I mean, guys, comments ndambotira kuverenga ndatadza kumapedza. Mese muri kungotora chinhu 1 hanzi virgin here, but nyaya 1 yanyanya ndichikona ndekuti hanzi vakaroora. Kana riri virgin hanzi virgin rakakomba. Nanga wambona nanga rakakomba rere rekuti chiro kaisa zinzwara ziombe aipinde nzwara ivo. Ndo zvinhu zviri kuitika. But anyway, muri Zimbabwe ndo nyaya iri panapa. Apostle Chiwenga vapinda busy varoora mukadzi wavo. Vanhu vari kukomenda zvinhu zvese zvese zvisina basa nezvine basa. Anyway, ndo nyaya yandakakubatira muri Zimbabwe panapa. Ini nyaya metishe ndinoweka nyaya kunge metsa aiwa.